Nyaya yatakaisira musi pekuti baba vakapiwa gupuro ndizvo. Hati gupuro makatitambira zviyani? Haticharangarira. Ndakatambira. Ndizvo. Mune kumwe here kuzobudisa nyaya kubva patabva panapa. Kana mune zvimwe zvamuda kuwedzera pamberi pedare. Yase nhau yanga iri pakati zvakataura zviri pazvo. Taura chii? Zvakataura. Taura. Mudzimai wangu haana kuteerera kuzva ndakataura pakasindipa gupuro. Asi mudzimai wako. Taura taura Bridget Maringo. Taura Bridget. Bridget Maringo naSabhuku Gwanzura vese vakandikanganisira ava adzimai angu akakanganisirwa pakusanditeerera zvandakataura navo. Taurisa. Adzimai vanga vana amai chikudza vana kutiteerera mune zvatakataurirana kuti tiite tichimirira kukura natezvara vangu pamusoro pekunetsana navo. Uyu sabhuku uyu ndobva atiita kuti adzimai vako zvisiri pamutemo akazviita asina kana committee of seven akangoita zvake nadzimai vari vangani vari vairi ndakaita committee of seven ndikataura nasekiritari ndikataura nemusha wake vese vari kungotya kamadzika nazvo kunzi sabhuku akaita zvake ega kutotya kuti akazvambisa sei ndokavadza ndigone kukazvakare nemasabhuku anosvika 5 ari kumusha nemawitness vakanzi ndo ndobva ndavanyora nhamba dzavo dzezvitupa nenhamba dzavo dze Watichipa nyaya yemasamuzi. pamasabhuku ndakazodaidzawo masabhuku angu kuti andibatsire Wabva pano here? aiwa kumusha Taura zvemusi watasira nyaya pano, une zvimwe zvokuwedzera here? ndakasirwa gupuro ndakapiwa gupuro ndikatambira ndonhau iri mudare kuti ipedziswa nedare munhau yangu yekurangwa Ndiri kuti wapiwa gupuro rimwe here zvekuwedzera kana kuti uchatogumira ipapo. aiwa kutongogamuchira zvavakaita madhamu wangu Wakazvitambira. Eh, Aiwa kana wakazvitambira isusu usina chimwe chichemo takatoipedza. Asi kana usine une kumwe kusagutsikana taura tikunzwe. Hongu. Kumba kwa kumba kumba kuchine nhumbi dzavo asi pisoda vanga vatotora usati zvinhu kumba futi saka handizivi kuti ivo pakuita kwavo nedare richabhagasi vatanzira sei nekuti pisoda yakauya asi zvinhu zvavo zviri kumba ivo ndovanga vabuda nezvishoma shoma ndichizovatera pagwanza vachiva ndaya mai mfana Wakapiwa pisoda yekupi kwacho? ndakatopirwa kumba Ndati wakapiwa pisoda yekuti usasvike kupi? Alright kwagwanzura Apa vanhu varikutaurirwa. Ndakapiwa peace order ini nadzimai kuti ndisasvike kwagwanzura kwavakaenda ivo. Hembe dziri kwagwanzura kana dziri kumba Dziri kumba kwangu inini. Hakuna peace order. Asi mapepa ndinawo ivo vane ravo. Vakati ndakuvarondera ndinawo koti yacho mapepa andinawo ivo vane ravo. Makangonzi musasangane mese. Ehe. Zvino nhasi masangana muno muchaita sei? Ah, ndosaka ndinotoda kuti ngokurukurawo. Aiwa ndati zvamasangana muno muchaita sei? Saka kusangana kwamaita ikoko ende mosangana chipana hembe dzenyu. Chazoshamisa chii kusangana kumba ani mangosangana panapa kwepiri. Kakatumisangana. Amai, aBridget. Mune here unokwanisa kutuma anotora nhumbi dzenyu kumba? Poitwa sei panyaya yenhumbi dzenyu makapa munhu gupuro ndini? Kutonzwawo kudare ndotora sei nhumbi dzangu? Aiwa, inini batsirai dare. Sabhuku, toita sei apo kuti hembe dzitorwe? Une simba here kutora hembe inini? Zvavari kutaura kuti ndogona kungonzora mbatya dzavo vachitendera kuti vanogona kuita sei kuvatendera kuti vatore mbatya zvavo kwavari vari vanhu. Sabva kuno kudare musi weSaturday. Baba ava vari kuti zvavo vakapiwa peace order kasi havasi kuiteerera. Aiwa zvomudza mapurisa. Akakupa episode, asati akupa episode nena. Vari kuuya kakumba kwacho vachingotuka. Akakupa episode nemunomuudza izvozvo. Zvakanakai. Mapurisa mapurisa. Eh, mapurisa anoramba achiuya asungwe, toda asungwe. Uyo anodhakwa ka. Hameno kuti samuri wanga akumboitisira papi munhu akatembera nedombo neguka rakurova iri. Motoita mbongo munhu aigara nemhondi yakadai. Saka motoembe sei? Ah, ndokumbira polisi wacho ndonotaura nekuti vakataura mukazora nhumbi dzenyu kukupondai musi wechitatu akatotuma kuti mwana Ndandoda kuti nditi mataura zvekuti vanoenda kupolisi nepisoni unotora mupurisa mupurisa ndiye anozoita zvinhu zvacho vanozobvisa iye mupurisa aripo kuitira mangwana Because nyaya yekupondana inochangama yakaipa. Yakawanda. Haisi kutombobvira. Even mukaenda vanoita zvejenda vari munomu vanoita zvemadzimai. Because mukatoona kakuita separation yekutaurirana kuti panapa ndokuuraya. Vanhu ivavo ndovakubviswa kudai. Kana vachizodzoka after vagadzirisana, then imwe nyaya yandakaona, imimi amai, imimi apa penyu, imimi kwanacho pakavakwa here kana kuti pendi? Ndakavaka. Makavaka? Hongu. Kuri kwekugara? Kwana vatezvara, musha kwangu kwandaberekwa. Varipo. Right, endai kunoisa nhumbi dzenyu kupi? Ikoko. Ukoko. Then kana mapedza, kana pane zvaakutaura, imimi muno zvataurwa namambo munodeala nechi Namama. Nemapurisa. Alright. Because nyaya iri panapa ndeyekuti toda kugadzirisa zvinhu zvisingaite sei, zvisingazokwadza mumwe, because tikaenda manje manje anenge akuuya futi achikutaurirai kuti papai wakatongwa zvako, but toda kunyatsokurova zvekuti unopedza. Ndinoda kuti mambo munzwisise kuti 23 years zvakataurwa nevanhu vakagarisana nemurume, kwazoona mukadzi aakuramba 23 years, parohwa mangani munhu iyeye? Zvii zvaitika pakati pa kana paakudiwa auya akuda zvekuda kurara naye, ndopaanomuda mukadzi. Kana mazuva iyoyo zvakaringana kwaari, haanenge ari sober, achingoita zvaanoda, so haa. Wakazara rohwe. Pamusoro imamo. Reva, reva, taura. Ndodambota nhai councillor, ndodambodzokawo pamurume. Mune shuwa yekuti pa 23 years vanhu vakagarisana, murume ndiye anotadza chete, mukadzi Ai, aya, mirai, mirai, ndakapindura. Hatida vanhu vanenge anatsamuriwo. Amuchiona kudhakwa iwo? Hongu, anodhakwa. Manje pa 23 years pari nani kudhara kuita sober dzinonguva. Manje madrugs aya i24/7, akadhakwa every day, kunetswa. Ndiri kuti inini panoda kuti ndikupindure, 23 years vagara vese, but kwazoona for 23 years dai zvaitika pakazari kana two, handiti? Kana kutaura kuti mukadzi haangamboramba murume ambogara naye 23 years. Saka naizvo, saka iwo uri kuti wewe sabhuku vaka ndo vakatora mukadzi? Ah, pakati pavo zvatinenge tichingoonawo pakati pavo ivo vari vaviri, hongu, uyo anodhakwa. Chikonzero kuti chekuti uyo adhakwa, pamwe musi chinonzwa nemukadzi, because vakadziwo Miraika, miraika. Because vakadziwo vane nyaya dzavo dzavanoenda kudzimba, asi hadzibudikiri manje, dzinobudikira ndedzevanhu. Zvinoita maidzo ake, iwe ukaenda kumapurisa, andika wakanoti ndamurova because akambondirova kumashure, handiti? Polisi inoti pawakarova wadiki wazomhamana, ndizvo ka? Hatitonge nyaya nematakadya kare, anyaradzi mwana, wazvinzwa? Ndazvinzwa. Kana iwe mudzimai wakutadzira, uyo akauripoti wakabatwa muromo iri, andiwe tinopedza wega. Uyo akangwara auya tikuteurei. Pamusoro, ndiri baba verangu, Joseph Mari, Joseph Marimo. Ndofunga ndichida kupindura ava baba ava zvavange vachida kupindura muna councillor. Ndofunga zvamuri kuti hanzi pa 23 years kuera kutoti baba ndivanenge vachitadza here, mukadzi asingatadzi. Ndofunga vatorana havana kutora makore akawanda, vakatanga kutonesana. Inini anenge achimbondifonera, vakatomboya kumba kwangu kuHarare. Inyaya iyi taitonga tichidzi kuti akana akatambira pamberi pedare karapinasa. Baba, imimi makanzwa here, mwana wenyu akakudza here kuti akapa gupuro aimbova murume wake? Akakudza here? Akanditaurira. Makatinazvo? Ndakazvitambirawo nokuti semataka akanga aita. But munenge munobatikana nazvo? Handina. Makatofarira vanhu maka Ah, ndakasununguka nazvo nokuti mathreats ekunzi ndinokuuraya ane more than 10 years achitaura. Akatombouya futi kumba, ndobva auya azondinyengetedza, ndobva adzokera. Anachangamira kuna mususikasvike, saka zvokuti 23 years dzawanda, musi wacho wasvika, hapana musi usingasvike, saka musi wacho wasvika, saka vanhu vasiyana. Chata kutokumbira ndechekuti mochiperekedza hama yako, voenda kumapurisa, anditika vototaura mafuta ati monti zvakati. Zvekuti ada kundiuraya asi ndakanzi namambo ndakanzi namambo ndotora nhumbi dzangu nokuti ndakaramba ndakapana gumbo pamberi pamambo. Munovabatsira kutaura izvo. Motora mupurisa votora hembe dzavavo. Nekuti chichazouya kuti nyanzi dzapiswa futi. Ndakudhakwa ini. Pamusoro chakanaka. Pamusoro nendo. Ndoda kuti nditaure pamusoro pemhirizhonga yekutorwa naadzimai. Aiwa ini handidi kuramba ndikutaura chakanaka. Iye. Nyaya wakadhakwa kwete. Bude panze. Anoreveiko mene akadhakwa panze. Aiwa. Amai ava vanotaura zviri mazidhakiso chokwadi handitika. Inini kudaro kuno kutotanga kuzizwa toizwa asi kuporisi ka paupenyu hwatararama ava adzimai vangu vandinisa kana vanoda kuita kasefe. Paka 7 kesi handapana kabatwa ndine mhosva nekamba. Dai ndakabatwa nemhosva ka 7 kesi dai ndakatongura. Zvavo zvekuti anzi madhesi vanotapemira. Mira. Wati nekamba, wati kubatwa mhosva nechi? Aiwa. Nekamba. Aiwa ndakabva ndakabatwa kana nemhosva kukamba. Wo kamba, ndakabva nekamba. Kamba. Eh, haina bva yakandibata. Saka ini kutokakabatwa nazvo. Kuti cho nhema dzikunyorwa naadzimai vangu nedziri papepa papa pane kusota. Dai ndandine mhondi. Chikafu ndokunogira muko kwake kwasati atombouya vabvunze. Madrinks ndotowana makende kubva kubasa. Nyama totoende musi unoda ndine svondo kapera ndine chimanero. Handizivi kuti umhondi hwacho huri papi. Munhu anodya chikafu changu every day. Ndinomona katupa zuva one. Achakamira imi mikatanga maita judgment yekupuro musi yakatopera kwamuri. Eh, so ini tozotsvaga kuzoti kana panoda kutaura tokumoneredza. Akaroora here? Ane chaakabvisa? Akabvisa tsvakirai. Mozoenda muchifunga funga. Sorry. Simukai ipapo. Unotonokuona Haisi nhasi. Haisi nhasi. Tinobika taura chokwadi mudara ndetika unondoroga vataura chokwadi kuti tsvakire kuno chete but takatounganidza vekumarondera vakatouya dai yanga iri tsvakirei kuno chete Ndaizokwanisa here ininiwo kunyatsogara pasi tiisa chiuchiro toudzana mutupo dai nditsvakira kuno chete zvese takatoita mufunge risi ndikatonyorerwawo mufunge zvatakaita naivo but nhasi Inyaya haisi yanhasi. Musi wamunozouya nayo muchida kuitaura ndopatozonzwa tipei list tipei atete musi wamunozouya haisi yanhasi dzinozouya nyaya dzakudaro Saka simukai zvenyu. Paita mukadzi wako, paita mukadzi wako unongochema kumberi kwatari tokufa. Chete ndozvainoita. Kuita kukutonga. Kana kupindira nyaya yakapusa zvose. Iwe wakatakura gupuro usina kufungisisa. Dai wakaramba gupuro. Nekuti iwe zvine pfungwa dzako chazokutauri unoda mukadzi wako. Iwe Eh, mudzimai wangu unomuda ndobva ndakambomuramba. Iye Eh, isusu hatina dzimwe nzira dzatingachera ukatoti baba wakumbira mukadzi wafunga edzino munhu uchiri kungodhakwa chete isu hatimbofi takaipindira nyaya yokutoramba vakamuda ndizvozvo Eh, asi wakaregedza kudhakwa iwe mambo ka vakatadza kuteerera mambo munhu mukuru here vanokumbirwa kana mambo kunzi aiwa ina handichatimbonzwa Ava ava kuti tezvara vati mukwasha kakunge muchidanana zvakanaka nemwana wako nyange dai pasina kubviswa kana sei zvino mwana wavo akazopondwa kwashota kumba kwevava Shoko rekuti kuponda akada Shoko rekuti kuponda pandakaritaura une doro pamusoro changamire. Shoko rekuti kuponda pandakaritaura ndokunyatsobabata shoko randakaritaura asi pandakaritaura pandotokumbinzwewo ndakataura pakuti iwe waita sarudzo yekuti wakwagwadzura hauna kuenda kwamariro kwanatezvara vako iwe wakuti wakaisa hurukuro dzako nanatezvara vako kwandakatora usava hwande usava nzvenge indotokurukura nawo zvibude Zvino mukumirira tezvara pakuya ko munin'ina weava vatori kuBotswana munin'ina weava vari kuBotswana ndakataura zvakupera kwamanje zvandataura paya paya saka ava vaja kuza kumhanya mhanya iri kwati mhurukuro naivava ava Simuka shamwari. Simba remadrugs. Valerezei. Handishandise